Mutambi wechidiki wemuZimbabwe wemakomedi anonzi Comic Kadiki, uyo ane mukurumbira wekutevedzera Comic Elder, afa mushure mekurwara kwenguva pfupi. Muri yeZimbabwe ndinokuchingamidzai zvakare panonzi pano. Ndapota musakanganwawo kusubscribe, kufollowa nekulaikawo vhidhiyo rino, zvakare nekurisheya. Izvi zvinobatsira kuti risvike kure kune hama neshamwari dzenyu dzisati dzariona. Mutambi wemakomedi wechidiki anosetsa Comic Kadiki, uyo aitevedzera Comic Elder zvakanyanya, afa zvinosuwisa mushure mekurwara kwenguva pfupi sezvashomwa neveZim Celebs. Kadiki akakurumbira pachena nemitambo inonakidza iyo yakabata mwoyo yavateveri, achikurumidza kuwana mukurumbira muindastri yevaraidzo saComic Elder, uyo akasvika pakuva nemukurumbira wekupiwa zvipo nemutungamiri wenyika. Rufu rwaKadiki rwangoyerekana rwasiya munhu wese achishamisika. Sezvineiwo Zimbabwe pamasocial media yatotanga kuita marehwa-rehwa gohwa vachinongedzera kuna Comic Elder vachiti zvinhu zvevanhu hazvitevedzerwi. Comic Elder achekeresa mwana kuti apiwe rapture. MaZimbabwenzi havashayi zvekutaura shuwa. Mashoko achiri kubuda, asi kurasikirwa uku kunoratidza kusasimba kweupenyu munyika iyo inoyevedza yevatambi vepasocial media vekuZimbabwe. Vateveri vari kuchema paindaneti neruremekedzo ruchidira pamapuratifomu akaita seInstagram neFacebook, vachiti izvi zvakanganisa tarenda iri range riri kusimukira. Kadiki, zorora murugare mwana wamai.